Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kukwepa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingogaro ka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe tawigira inyaya ya Nelson Chamisa pane ma pictures atakuigira va Nelson Chamisa vaenda kunobata maoko kunhamo ye CCC activist vanonzi va Tavumani Masaya vaka abductwa vakawanikwa vakaurayiwa muri Zimbabwe. Vatapiwa masaya vari kunzi vaita door-to-door campaigns vachikampenera kufa hakutizwe for by-elections ari kuuya muri Zimbabwe. Saka ndopa vakaabductwa vakashaika for some days vazowanikwa vafa. Saka vaNelson Chamisa vaenda kunobata maoko kufuneral the CCC activist. Tofunga kuona mapictures ayo president we-CCC vachibata maoko muri Zimbabwe. Nyenorwadza nyenosirisa vaNelson Chamisa vabuda vichema pamusoro paincident vachiti vakakumbira Mnangagwa kuti vakanzele by-elections zvichinzi by-elections ayakukonzeresa kuti vanhu vafe muri Zimbabwe. Vakachema zvakare vachiti vakashamisika ne5 million yakaaloketwa by-elections aya zvichinzi so by-elections arifanira kukanzela zvichinzi there are more pressing issues muno muZimbabwe than by-elections muri Zimbabwe. Amene munoona sei nyaya iyi ndo nyaya yatavigira muzvaura nhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.